Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, zvangu zvaringana. Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, zvangu zvaringana. Zvangu zvaringana, zvangu zvaringana, zvangu zvaringana, zvangu zvaringana. Tusangana zvakare paro paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune avo vasati vaita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe nekuti tikuona kuti muri yedu yeDestiny TV iri kuramba ichikura ende tingafara kana imimi mukavawo part yefamily yedu yeDestiny TV. Nhasi uno tiri kumufakose tadzokera zvakare kuna mbuya Kendi. Mufaro wangu kukuzivisai kuti nhasi uno pachiso chambuya Kendi tanga tichiona pakazara nyimwirero. Tinoona isusu kuti tiri kuunza chirongwa chinonzi Twice a Mother, umo matiri kutarisa vana mai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Kuna pano pamufakose ndimbuya vari kuchengeta muzukuru, mai vatova mai kumuzukuru, vakamborera mwana wavo iko zvinezvi vane muzukuru. Uye Kendi mwana mukomana ane makore 5 ari kurarama neurema. Tichitaura nambuya Kendi vakataura matambudziko avari kusangana nawo pakurera kwavari kuita Kendi nokuda kwekuti anorarama neurema. Pamatambudziko apa vakataura kuti Kendi vanogara vakamubata mumaoko. Kwese kwavanenge vachienda vanenge vakamubereka nokuti vanga vasina ucheya yekuti Kendi ange aripo, vachiti kunyangwe basa kunyangwe kuwacha kunga kuita sei vanoita vakamubereka kumusana nekuti hapana pekuti vamuise. Akamuisa pasi aizvirovera. Nhasi uno tina gogo. Ndokunzwa kuti gogo munonzi gogo ani? Mazvita indinonzi gogo Evelyn Gidi. Sei nhasi muri panapa gogo? Tikuona isusu kuti ndigogo vaKendi tauyaona gogo Gidi. Ini ndiri pano ndakamiririra shamwari dzangu maGolden Girls ekuUK. Vakaona pachirongwa nyaya yekurwara kwaKendi. Vakaonawo dambudziko rina mbuya vaKendi. Ivo sedzimwe chembere takanzwa kusurukirwa zvikuru kuti vanomubereka mwana ane 5 years. Tikanzwa tichisurukirwa zvikuru tikati tinoda kuti tibatsire umwe wedu kuchengeta muzukuru wedu Kendi. Kubatsira uku tinoziva isu kuti kubatsira kune pakawanda wanda. Imimi chii chamaita kuti mubatsire umwe wenyu, umwe wogogo? Isusu takaona kuti dambudziko rekubereka rakanyanya kuti ubereke mwana ane 5 years. Saka takaedza nepatinogona napo, hatina mari, tiri vanhu vakachembera, tiri kutoshingairawo kuti tidziunganidze, asi nekuti shamwari yedu takaona kuti inoda kubatsirwa kuti irege kubereka mwana uyu. Takamanikidza kuti tigone kuwana wheelchair yekuti Kendi agosipota achifambwa naye zvakareruka. Saka nhasi uno muri kuti imimi semaGolden Girls makwanisa kuwanira Kendrick wheelchair. Isusu tawakwanisa kuwanira Kendrick wheelchair yekuti gogo, umwe gogo wedu arege kubereka kumusana asi awane chekufambisa. Tiri kuona isusu kuti vakawanda vanotevera Destiny TV, vanotevera zvirongwa zvatinoita. Chii chamungade kutaura? Mati imimi muri ana gogo makachembera, asi kandi mubva mati isusu hatina pakawanda, asi toziva kuti kana machembera mane mari dzakawanda. Alright. Ichokwadi. Asi ndofunga moyo wekupa ndo unosunda kuti munhu ade kubatsira umwe munhu. Patakaona chirongwa ichi takanzwa kuti tinofanira kubatsira umwe wedu. Ndiri kutaura kune vanhu veZimbabwe kuti vedu tikaona vanhu vari kuremerwa ngativabatsireiwo
kutakura madambudziko aya nekuti vanenge vachidawo kubatsirwa. Sometimes havana maresources anokwana kuti vachengete kana kuti vabatsirike pakurera vanhu vane urema. Pane zvinhu zvakawanda zvinodikwa. Saka zvinezvi zvaakuda kuti semhuri yeZimbabwe tibatsirane kutakura madambudziko evana vane urema. Aiwa gogo, toda kukutendai nemoyo. Tinoziva kuti ukazoona munhu akuti ndiri kuda kupa, hazvisi zvokuti ndiri kuda kuonekwa nenyika, asi moyo wasunda. Toda kukutendai imimi nevamwe venyu maGolden Girls kuti makaita rudo rwakadai, mukaona umwe wenyu mukabva mati rega titakurirane naye mutoro waainawo. Nhasi unotanga tina Gogo Gidi, avo vati ivo imemba yechikwata chinonzi Golden Girls, vari kuti isusu tiri vatana vakura takaonawo umwe wedu mbuya ari kuremerwa, tikati pashoma patiinapo rega tibatanidze tikwanise kurerutsa mutoro waanga ati iwo anobereka mwana kumusana nguva dzose. Nhasi unovaigira mbuya Kendrick Wuche. Sekutaura kwaita Gogo Gidi vatinawo nhasi vati ivo hazvina basa kuti padiki papi pawinapo, asi tikabatsirana tinokwanisa kurerutsa mitoro yanaamai ava vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Toda kukutendai nekuramba muinesu. Muchikamu chapfuura ichitataura naGogo Gidi avo vakamirira maGolden Girls vari kuti ivo vakasundwa mushure mekunge vaonawo mbuya vari kuchengeta muzukuru. Pashoma pavainapo ipapo vachibva vabatanidza vakakwanisa kutengera Kendrick Wuche, nekuti vakanzwa mbuya Kendrick vachiti zvaizovaitirawo nyore dai kuri kuti Kendrick anga awana Wuche. Iko zvinezvi tina mbuya Kendi. Muri kunzwa sei? Aiwa, ndinonzwa kufara nekutenda zvekare. MaGolden Girls nekutungamirirwa naGogo Gidi, handina kuzvitarisira mufaro wangu mukuru vandisurprise. Ndaingoti kungotaurawo ndisingazive kuti zvichaenda mberi. Ndinoda kukutenda Gogo Gidi nezvamandiitira izvi. Imimi mungaone sezvidiki, asi kwandiri zvikuru zvakanyanyiswa zvakapetwa. Mwari vakukomborerei nekusingaperi. Murambe muchingoramba muchingofamba muchibatsira. Zvinorema kugara nemwana anorarama neurema, uchiita basa ari kumusana, zvese ari kumusana, neeji yataveiita kurwara nezvipfuva musana yakurwadza. Asi nerudo rwamandipa, Mwari vakuropafadzei nekukomborerai. Musangoitira ini chete, asi nevamwewo varimo mudzimba umu muvaitirewo zvakanaka zvakadaro. Aiwa, ndinopa kutenda, ndinofara. Amungaone kufara kwangu dai ndasumuka ndichitamba, asi ndachemvera. Kukomborerei. Tinozokuonai muchitamba muchidzana. Aiwa, ndinotenda zvikuru mukomborerwe. Kunyange ivavo maGolden Girls, Mwari avaitire zvakanaka kwavari ikoko. Pavatapudza, Mwari avawedzere. Iye zvinezvi ari sei Kendi? Nhasi unotuka kuti atengerwa motikari nevamwana ambuya vasati asakanda vachivaona vamutengera kumotikari. Ari sei iye zvinezvi Kendi? Kendrick ndinotenda anagogo vake, ndichitenda nemota iyoyo. Pavakandifonera anagogo vake vane rudo, pese vanogara vakandibvunza Kendrick amuka sei, Kendrick arara sei, zvinondirerukira. Ndichiona kuti kune vamwe vanhuwo vari kure asi vane rudo rekuda kunzwa kuti Kendrick ari sei. Pavakandifonera Kendrick anga asinganzwe zvakanaka, anga akabatikana neflu. Ndichingotendawo Mwari nerudo rwavo nemoyo unopa. Vane zvavakanditumirawo zvandakabatsirikana nazvo pamedication yaKendrick, ndanga ndisitorinawo chandiinacho. Ndaingotiwo Mwari vachapindirawo ndichimupawo zvandanga ndiinazvo. Asi nerudo rwavo mari yavakandipa, ndakabva ndaenda kuti Kendrick arapwa kudaro. Paidiwa mishonga yeko, zvino paakarapwa kwainzi kurudiwa majekiseni 3, 1 richiita $15. Saka sekuru vacho vati regai ndipindowo mukati umu nditsvage ndikwanise kuti tiwane mari tibaise muzukuru wedu aite zvakanaka. Zvichakamubata nenhau yekuti ari kubayiwa. Asi ndinoramba ndichingotenda, vanomunamatira pafoni
vachindivhunza. Izvozvo zvinotoita kuti inini ndizive kuti neurema hwake kune vasingagonewo naye, vasingarare kufunga kuti Kendrick adyei, amuka sei. Saka ndoda kuramba ndichingotenda maGolden Girls kuti Mwari avaitire zvakanaka, varambe vaine moyo iwoyo, vakomborerwe zvikuru. Zvinofadza kuti kune vamwe vanhu vanotara dambudziko roumwe munhu woriita ravo, kutora mutoro woumwe wotakudzana naye. Tiri kuda kutenda chaizvo nezvaitirwa mbuya Kendrick. Tinoziva kuti isusu zvirongwa zvatiri kuunza vazhinji vari kutibata kuti tinokwanisa sei kubatsira mai avo kana mbuya avo. Tinoda kuti tirambe tichingokutendai tichiti Mwari vakuitirei zvakanaka, nekuti pasina imimi kunge zvataura mbuya Kendrick kuti dzimwe nguva mutoro iwowo kurema kwaunoita kungoziva kuti kune umwe munhu ari kubatikana nemutoro wawinawo, munhu anotora nguva kunamatira vana vavari kuchengeta. Pane vamwe vakataura nesu vachiti zvoni madii imimi maita diaper bank. Tinoramba tichiuya kwamuri tichiti mazano amunotipa tinogamuchira. Hapana chakaipa kuti titange kuita diaper bank iro, nekuti vana vazhinji vatiri kusangana navo vanopfeka madiapers iyayo, havakwanise kuzviendera kuchimbuzi. Saka rambai muchitibata panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Kana muine zvamuinazvo tinosvitsa kune vanhu vose vatiri kuburitsa pazvirongwa zvino izvi. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe, musakanganwe kuti chirongwa Twice a Mother chinobuda paZTV musi wemugovera wega wega na 5 PM. Uye musakanganwe kuti tiri kuti isusu kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Asi iwewe neni tinokwanisa kurerutsa mitoro yana amai ava. Ndiani waronga izvi? Ni Mwari wakanaka, ni Mwari wakanaka, ni Mwari wakanaka, ni Mwari wakanaka, ni Mwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? Ni Mwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? Ni Mwari wakanaka, ni Mwari wakanaka, ni Mwari wakanaka, ni Mwari wakanaka, ni Mwari wakanaka.